Vedari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pasi Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukomanashi shuwa mari ine chitema. I never thought kuti inini chaiye ndingazosvika pakudanana nemurume anotondiudza kutondibudira pachena. Not even to hide the fact that he will be sleeping with other women. Murume uyu ndakasangana naye mukomanashi. I was at this other mall busy doing my shopping. Then akabva azongoya pandiri ndokubva atonditaudza nechishona. So I was like, apa ndikutozamawo kutovanziridza ndichida kuzviitawo muSouth African. Munhu ava kutondiona kutoti ndiri wekumusha. Ndakamubvunza kuti ko ainge azviziva sei kuti ndiri wekumusha. Akabva ati mhino dzedu hameno kuti mhino dzedu isusu maZimbabwean dzakaita sei, hanzi hadzirasisi. So takabva tataura paipai. Akabva ati ndokumbirawo mafone numbers ako baby girl. Ndikabva ndamupa mafone numbers angu. Takabva tachizotanga kukurukura tikataura. Then after we were done with our shopping, akabva andibvunza kuti so with all of these groceries, do you have your car? Where is your car parked? Ndikatoseka ndikati motikari. I might be dressed nice, but kana motikari handitomborina. Ndinotoshandawo samaid mumba. It is just that I do take care of myself. Akabva andibvunza kuti saka kumba ndainge ndichazoenda nei. Ndikati I am about to do a bolt. Akabva ati no, it is fine, let me take you to your place. And ndakana kumboramba. Munhu he then drove with me. Akabva azonondisiya pabasa. So he was like, I'll be coming and I'll be seeing you, is it possible? Ndikati iripo. Mukomanashi takabva tazongoramba tungotaura. Zvino mukuzotaura akabva andiudza kuti ainge achindida. Ndakarumbidza Mwari mukoma. Kurumbidzira Mwari pasina. Ndakabva ndatofungidzira kuti zvangu zvainge zvaita because baba ivavo vane mari dzavo. So pasina kana mazuva vakabva vanditi unoda here kuti uchizomboya kuzorara kumba kwangu. Ndikati eheka ini ndainge ndatononokerwa because ndainge ndava kutoda kutoti tinge tichitosimbisa rudo. Ndakauya ndikazotorwa mukoma and hatina kuenda kumba kwake straight. Akabva ati let us go out first. Takaenda tikanodya out ndokubva tazoenda kumba kwake. A very beautiful house in a gated community. Tasvika kuya munhu ndakamupa bonde. Already ainge atogara aine tumatest strips twake twaainge ainatwo. Ndakamubvunza kuti twainge turi twei. Akabva ati kutesta HIV. Ndikati iripo. So takabva tatestana paya. Ndakafadzwa nemaresults ainge ari negative neniwo ndiri negative. Bonde rakatsva musi wacho iwoyo pasina kana dziviriro. Then mangwana acho makuseni he then took me back to my workplace, but throughout the night phone yake ichingoringa and he did not want to pick up the call. Saka zvinhu zvekuti zvakandirwadza. Ndikatoona kuti munhu uyu asiri kudavira macalls ake, it means kuti ane munhu umwe waanodanana naye. But ndakangoti it is fine. Saka takabva tazogara pasi. Akabva azondibvunza kuti inini kwaari ndainge ndichidei. Ndikati I wanted a husband. Akabva anditi a husband we will see, but what I promise you is that in the meantime, before I become your husband, I'm going to take care of you. Then nekufamba kwenguva one day ndakazomufonera call ikabva yatodavirwa nemukadzi. Ndakarohwa nehana. Ndikabva ndati saka munhu uyu ane mukadzi. Then musikana uya akabva achizotora mafone numbers angu. Saka takatanga kutaura ndichitomupa respect, ndichitofungidzira kuti ndiye ainge ari mukadzi wake. She then told me kuti like her I was one amongst her 4 girlfriends. Saka in total munhu uyu ari kunzi iye ane magirlfriends 5. Mukomanashi ndakachema pandakanzwa zvichinzi iye ane magirlfriend 5, ane 3 magirlfriends emunomu muSouth Africa. Then inini nomumwe uya wandakataura naye. Saka tiri 5 pamunhu 1. Tose tiri 5 kudaro. Hapana kana ane tarisiro yekuti achazoroorwa naye murume uyu because iye anoti handidi kuroora, handizodi drama rekuti ndabva mukuroora munhu then I will have to go to the courts divorcing someone or getting divorced. Saka iye anongoda that type of a relationship yekuti he just takes care of you
as his girlfriend, but anenge asingade futi kuti unge uchizodanana nevamwe varume, because inini when I asked him ndikati naiwe saka inini ndimire papi kana uchinzi une magirlfriend ako 4 inini ndiri weche 5, so what do I mean in your life? Akabva anditi, you mean everything, just like the other women that are there in my life. It is just that I do not want to get married. Ndikati why? Akabva anditi, I have a lot of money, I have amassed a lot of wealth, so much that I do not want to lose it, because chinoitika anzi ndechekuti mukadzi kana wamuroora ndipo paya paanobva achizotanga kuda kurizina too much, mobva mazotanga kunetsana, then she will start to fight with you so that she can steal your wealth. Zvakandirwadza because iniwo ndichimuchiva murume uyu wangu ndakaona kuti anokwanisa kundipauka upenyu karibo, but I was willing to stay with him asina kana mari yaanondipa. Mukomanashi ndakabvuma, and I never thought kuti ndingasvika pakubvuma kuva munhu wechinumber 5. Tiri 5 kudaro, hapana kana 1 ane ring, hapana kana 1 akaitwa engagement, hakuna kana 1 akaroorwa, but tinotongochengetwa mukoma, and machengeterwo acho atinoitwa naye murume uyu, like vakadzi vazhinji variko kunze uku, they won't be given the amount that we are being given by this man. Saka handizivi kuti ndoita sei, ndoramba ndirimo here murelationship, because this is almost the 3rd month kubva zvandakatanga kudanana navo papa ava ndichizosvika pakuzviziva kuti ndo zvavari. Ndakambogara naye pasi pandakaenda kumba kwake kusleep over, ndikabva ndamuti, saka how do you feel kuti nhasi uneni then maybe mangwana une umwe girlfriend wako apa tinenge tichingorara newe on the same bed, how do you feel? Akabva angonditi dambudziko riri pandiri nderekuti handikwanise kugutsikana nemukadzi umwe chete. Ndikati chiroora ka, chingotiroora tiri 2 isusu vekuzimu, so that tinge tichizokwanisa kunzwisisana. Akabva ati, ingawani ndakakuudza kuti my greatest fear is I do not want women to fight against me after ndavaroora. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Saka hanzi advice yandiri kuda ndeyekuti ndoita sei, ndoramba ndiri murelationship iyi here ndichingomirirawo kuti zvimwe kuda maybe ndichazoroorwa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi zveshuwa mari ine chitema mukomanashi. I never thought kuti ndingaitwa girlfriend number 5, but hanzi chakanakira mari ndechekuti kunyangwe ndikamufonera akasapika up call, ndinongoziva kuti he's taking care of me. I don't need any other man, because already financially akatochinja upenyu hwangu. Yo, zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ini ndakaromba, so ndakaromba ndichida kutenga chigayo, then mukuzonoromba ndakabva ndazopiwa ruva. Inini nemudzimai wangu tainge tichigara tichishanda muno muSouth Africa, then ndipo apo patakabva tazounganidza mari. Takati taunganidza mari yedu kudaro namadhamu takabva tazosarudza kuti tinge tichidzokera kumusha. Takadzokera zvedu kumusha ndikubva tazonotenga chigayo chedu, tikabva tachigadzika pamba. But madhamu semunhuwo anofarirawo zvekumaprofita vakabva vazoenda kune umwe muprofita. Madhamu vakabva vauya vaine mastress. Ndikabva ndati kochiko naye mukadzi wangu, vakabva vandiudza ivo vachiti hanzi chigayo chedu chainge chatogadzirwa kudhara. Ndikati chagadzirwa nani? Saka pane vehukama painge patori neumwe uyo ainge akatogara akatogadzira chigayo chedu kuitira kuti chingoshanda kahwani, kana chafa chinenge chatofa, chinenge chongoshanda, then chichingonzi chikashanda chobva chagadzirwa, so that tisazombofa takaita mari. Then mukomanashi ndakabva ndati kuna madhamu, awa maprofita awa anokwanisa achikunyeperai, madii mambosiyana nazvo zvekumaprofita. But madhamu vakabva vati kana neni ndozvandanga ndichifunga kuti sezvo muprofita uyu achizviziva kuti
takatenga chigayo, maybe munhu anenge achida kungoti tinge tichingompa mari so that ange achizouya kuzotigadzirira chigayo chedu. But ndanga ndichifunga kuti ndimbotsvaka umwe munhu wekuti anenge asingatizivi tobva tazoenda ikoko zviri sei nhai baba mwana. Ndakabva ndati it is a good plan. Saka iye akabva achizotsvaka ndokubva tazoenda kune rimwe village. Takati taenda kuvillage kuya tichingonosvika pamba paamai ivavo vainge vachibatsira vakabva vatoti mauya zvenyu pano, but izvezvi kutaura kudai so chigayo chenyu chitori pakati pekutodeketererwa. Kutaura kuno chiri kutomaiwa mishonga. Takatoshamisika because zviya zvainge zvakamboudzwa madam neumwe muprofita uyo ainge achitiziva zvekuti kune mhiko dzainge dzakatoitwa pachigayo, mhiko dzekuti chigayo ichi chaisafanira kuti chinge chizoramba chichishanda, chaifanira kungoshanda only once, then after that chizongogara chichingokanekiwa. Ndo zvatakabva tazoudzwa zvekare ipapo, zvikabva zvazonzi zvino vanhu vacho vainge vava kutoona kutoti zviri nani kuti vangoita mhiko dzekuti chitongofa once and for all. Saka takabva tazobatsirwa paya. Mushure mekunge tabatsirwa ndo patakabva tazoti taifanirawo kuti tinge tichizosimbisirwa mushawo wedu. Then ivo vakabva vati izvozvo vainge vasingazvikwanisi, but vaikwanisa kuti tinge tichizotaura neumwe bhururu wavo, but ainge achiita zvechivanhu. Ndiye wacho akazotipa ruva iro ratinoshandisa mukurombwa hwedu. Takapiwa ruva iroro tikabva tazonzi ruva iri taifanira kuti tinge tichinoryara musango. Takabva taenda tikabva tanoridyara musango, tikabva tanzi pose apo patinenge tichinzwa kuda, asi hataifanira kuti tinge tichizodarika mwedzi inokwana kuita miviri tisina kusvikapo apo patainge takadyara ruva riya. Then taifanira kuzoendapo paya patainge takadyara ruva tobva tazouraya huku iya yatobva tazodiridzira ruva racho iroro neropa rehuku yatinenge tabva mukuuraya. Saka ndo zvatakabva tatanga kuita zveshuwa. Chigayo chedu chikabva chatanga kunyatsokurana, tikatoitawo mari pasina kana nguva. Nemudzimai wangu takabva tazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichiendawo mutauni tobva tazonoitawo shop. Then madam kusaidi vainge vaine chikantini. Business redu rakafaya mukoma. Taiti pano nepapo taidzokera zvekare kumusha tobva tazotora huku, tobva tazoenda nehuku musango paya patainge takadyara ruva riya. Then tobva tazodiridzira ruva riya neropa rehuku. Nekufamba kwenguva manje ndipo apo patakabva tachizoudzwa kuti tainge tava kufanira kuti tinge tichitora ruva riya time patakazotenga imba muHarare. Ipapo tainge toita mari mukoma, handidi kukunyeperai. Tikabva tanzi ruva iroro taifanira kuti tinge tichizoritora, then kana taritora tobva tazotsvaka hari inenge yakakura tobva tazodzvara ruva riya muhari muya. Nanhasi uno ruva iri ndo mariri muhari imomo. Zvino mukomana chitakachovhawo kwemakore akati kuti tichidya mari yehurombwa tichinakidzwa. But ndikufamba kwenguva manje nerimwe zuva ndakatotora huku yangu ndikabva ndaenda nayo kuseri kwemba, ndokubva ndatora hari yangu ndokubva ndaigadzika paya. Ndakabva ndatanga kudeketerera sezvandaigara ndichingoita semazuva ose, ndichiritenda ruva riya kuti rainge richitigonera nekuti kwarainge richitiita mari. Ndakati ndapedza kudeketerera kudaro ndipo apo pandakabva ndachizouraya huku iya ndokubva ndachizotanga kudiridzira. But ruva iri rakabva rataura rikabva rati iro rainge richida ropa remwana wangu musikana, mwana wangu uyu wenumber 2. So ndonyaya iripo mukoma, tichiri kuzama kuti tinge tichitaurirana naro ruva iri. Taitova neimwe shopu yedu yataiva nayo kukwekwe uko. Shopu iyo yakatosvika pakutobhuroka, enda kusikunzi yakabhuroka nekuda kwekuti vanhu vainge vasingatengi kwete bodo. But ruva iri rakatoti ndoda kukurakidzai kuti kana ndichida upfumi hwangu hwose uhwo hwandakakupai ndinokwanisa kukutorerai. Saka tiri pakati pekuzama kutaurirana naro ruva iri, sezvo iro riri kuti riri kuda ropa remwana wangu.
it means kuti mwana wangu anofanira kuti iye ange achizofa. Takambodzokera zvekare ndokubva tambozama kuti tinge tichibatsirwa, but takabva tanzi imwe option iripo ndeyekuti mwana wangu uyu mukukura kwake akwanise kuzowana murume anomuda nekuti anenge achitevererwa nemweya wacho iwowo, mweya wechikwambo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchandiposterawo nyaya yangu makaveka chitupa changu. Ndinodawo kukuudzaiwo izvo zvandaiona vamwene vangu vachiita. Vakazoshaika zvavo vamwene vangu ava. Mukomanashi vaiti zviya kana vanatete vakauya nevarume vavo vachibva kutauni, but izvi manje vainge vasingazviitiri pavana vavo, vaizviitira kuma cousin sisters emurume wangu. Ndinorangarira vamwe vatete vainge vachigara kumazowe uko, vainge vakaroorwa nemurume wavo aiva nemari uye zvekare aiva nemapurazi. Saka vaiti kana vauya kumusha vaiuya nemagrosari nei muroyi aumbofa wakamugonera. Vaiti zuva iro ravanenge vasimuka zvavo vachienda kuHarare vachidzokera kwavo kumazowe, vamwene vangu vaibva vazotora mamwe machira, but machira awa zvainge zvichinzi ainge ari machira vatezvara vavo sekuru vemurume wangu. Saka hanzi machira iwawo ainge akangoshayikwa, but vakabva vazondiudza kuti ndivo vainge vakamawandisa. Saka vaiti paya kana vadzokera vatete vaya vaibva vazomatora vobva vaenda vobva vanopfugama pane umwe muti, then vaibva vazotanga kuomberera vachitaura zvakaipa chete. Vakazosvika pakundibudira pachena kuti ivo vainge vari muroyi ende vainge vakambozama kuti vange vachindijoinisa zvekuroyi, but vakatoti ndakakukonewa wena, your spirit is very strong. Saka vatete ava vakazosvika pakurambwa, but it seems as if munhu ane lake revarume, because nazvino vakazotoroorwa vakatochata. Saka ndinoti kana ndinavo paya patinenge tichiseka tichifara, ndinomboda kumbopindwa nemweya wekuti ndinge ndichivaudza zvose izvo zvandaiona zvichiitwa navamwene vangu. So handizivi kuti ndovaudza here kana kuti ndongosiyana nazvo, sezvo ivo vamwene vangu vakashayika. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune muroora uyu. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye muroora uyu mucomment section. Hanzi ndotaura here kana kuti ndongosiyana nazvo, sezvo vamwene vangu ivo vakashayika.